Joshua bakoma ndara kwa godobizo anduze kuti nayo ichi oloti yes babdara oloti exactly amdara unofuna ngoziya kuti tiriko takachengetedza nharaunda nepadefenda title saka unomuti amene amangari makore ake mdara achimudara akuziya haye zvine zvamudhara akasiyana nepaipa tiripo abozi vakabaya kati apa pana kana dholi tosvika pamazira acho uyu manje uyu ndokona kutokutipa kuti uriite uona kuti taura straight kuti mwana wabheni anokuda kuplata kayo anoziya straight anoziya kuti apa nemaningi hapana vasingaziye kokwane mama ware simasitike tichiona faiti muchirwisana namuchapera vatipe okay hapazongoita kadisturbance kevamwe vanhu vane mashave enoise vakuidza musoro dhisu kafanhama makasiya tiri vadikidiki izvo zitakuru tobira nebadhara asi vaona vachita vachirwara namuchapera ari wolodi golobizo titoziya skillas asi namuchapera ndo akani matop shot exactly muchapera aizoti angada kujairira futi kaobva azomboiswa mugidi neovalonjo exactly apa tibhedhe mudhara tiri kuloko kuno kuzimbabwe aiwaozona kuti tingoti paseri pedheni arimunyazoda kuti padheni ukanzi pana benika muchengetedza takada pana benika ndo pana atwero kana pana francis ndo paunogedza unogona kudhipa bizo ka ati bizo ndiroro rinoka asi benika nenechi nebhotoro hapana bolato happy birthday happy birthday to you. Happy birthday to you, Godobiko. Happy birthday to you. Kami say baba, wana to continue. Wapindure utata continue tikifahamu. Wabo. Yes.